Guys, welcome to Diss Jah Prayhaz TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tom Jones one man one call achinyomba Jah Prayzah achidedzera kuti zvokuti wakambomira pasame stage namakadzi azvireve chinhu. Ndozvinoita Zanupf inokurakasha mushure mekunge Zanupf yabuda ichidedzera kuti aiwa Jah Prayzah chimbomira kuimba chigara pasi chidzikama zvasekesa vanhu. Iripo video iri kutenderera pasocial media nevazukuru vambuya nehanda vanga vachifawo nekuseka vachidedzera kuti aiwa Jah Prayzah wakamboseka soldier love uchidedzera kuti unenge wanzi uya kumusangano weZanupf kusikoridza woramba. Zanupf yobva yakuudza kuti haumbofa muno muZimbabwe, of which iyi yakatambika yaisekwa nasoldier love ndo yakatambika futi kuna Winky D, because Winky D akaramba kupusiswa naPassion Java naZanupf zvese aramba kupusiswa. Zanupf kadedzera kuti haumbofi wakapefoma muZimbabwe. Ndo iri kutambika kuna Winky D, anopefoma zvake asi anopefoma in risk. Dzimwe nguva mapurisa anouya akati masoja osokanganisa pana achiridza pamalive show ake. Saka Tom Jones wala munongomuziva mega, vanhu vanosapota Zanupf hanzwanani navo, saka afa nekuseka nevazukuru vambuya nehanda vachiti ya apa wagonekwa apa zvokuti wakambomira pasame stage namakadzi hazvina basa. Zanupf ndozvainoita, inokushandisa yokurakasha. Saka ndonyaya yakataura nayo guys, handizivi tunoti kudii, because Jah Prayzah naye akambosekawo achiseka Jah Love. Vamwe vari kudedza kuti aiseka Winky D. Handizivi kuti which one is which, but iripo picture iri kutenderera paakascreenshotwa achidedzera kuti unenge wanzi uya usikopefoma neZanupf woramba. Zanupf yobva yakuudza kuti haumbofa wakapefoma muZimbabwe. Thank you so much guys, please comment down below.